Muno muZimbabwe tine comedy drama channels akawanda, but pane biggest channels muno muZimbabwe ane subscribers akawanda. Tikureya Naiza Boom, 4 Seasons Media, Macton Media, Matsanga Comedy, Pukaka Skits and Talem Films. Saka video ranhasi toda kunyatsokuona kuti ndeipi comedy drama channel inogona kukunda ese. Alright, mogona kungondiblame henyu kuti seuri kukombeya vese vanonakidza. Munoziva kuti zvinhu zvese is about competition. Sevanhu vachirwira kuti vaite masubscribers akawanda kukunda vangu. Saka nhasi each channel ndichanyatsotora video rinorepresenta each channel rinenge rine maviews akawanda for each channel. Rekunaiza Boom rine maviews akawanda, reku4 Seasons rine maviews akawanda, list richingoenda rakadaro kuti tinyatsokuona kuti ndeipi channel inopedza. Makadini? Tinani makasimbera office. Ndiri nani zvangu. Ndoitwa constable Senzeni. Ndichandira ndi ku Insiza police station. Saka ndikumbira kuona license renyu. License? Okay. Okay. Tine operation ima drugs ya tukuita. Saka ndikumbira kuti mumboburuka ndimbokusechai pamwe chete nekusechawo motikari yenyu. Sergeant, museche motikari. On my previous videos ndakaona vanhu vachiti kwanzi usanyanye kutaurisa, chingosiya video richiplaya wakanyarara chete. Saka ndozvandichazama kuita muvideo ranhasi, ndichangotaura apo neapo. Munombonyatsoita nezveimi munofamba makatakura mafoni esai. Mukati hamusiri mimbavha dzemafoni imi? No, handibe mafoni. Ngoti mafoni aya mamwe acho kune kwaari kuenda, mamwe acho ndaandoshandisa inini. Oh. Timboona. Iyi ndeyani? Iyi ndeyangu. Ndeyako. Ko iyi iPhone ndeyani? Ndeyangu futi ndoshandisa dziri 2. Unoita basa rei mimi munoshandisa mafoni maviri? Kuri tumadhiri chete saka ndongofarira kushandisa mafoni maviri. Ko aka kadiki ndekana? Ndeke mufana wangu. Mufana wako munin'ina wako? Ko iye ari kupi uchifamba nefoni yake? Foni ndaitenga nhasi saka ndotonomusira kunge. Inspector. Pane zvandaona pafoni iyi. Handisi kuziva kuti ndisiri kunyatsoona here kana kuti chii chiri kuitika. Mukadzi ari paupepa apa asi mukadzi wenyereko. Constable, hamusi makangasa kuona here. Ndosaka ndakuigirai kuti muonewo. Ndamero arasheka. Ndiva handiti. Mudzimai wangu. Dai Constable, foni imewana kupi? Foni iyi ndaitora pana baba avo. Vari kutonditi mukadzi ari paupepa igirlfriend yavo. Ukureva kuti uyu murume wako uyu? Murume wangu tine vana tu tese mufunge. Naimi baba imi panda kubvunza kuti uyu chii chanyu matichi, handi maticha mwari yenyu here. Kune wajati ndiri shamwari yako here rini? Handisiri mukadzi wako. Ndiri shamwari yako here naye. Officer nditsanangure chii chaitika. Anyway, ambuyaka. Murume wenyu amukati memuoko emapurisa. Takena naye kukambaka. Unotaurira nhau dzake dzese kupi kukamba ikoko. Kutanga ndiye mafoni ake. Achotsanangura mafoni ake akamuona kupi zvakare anta basa reaccount anta nezvei chinopota aite mafoni akawanda. Nyaya yake tu ndeyekuti ari kudana nemukadzi wako. Ndonyaya yandakena naye kupolisi. Iwe jati, girlfriend yako ndiye kuta basa kunika. Rega video rakaita maviews. Hani manyatsozvionera mega. Muchiruziya reNaiza Boom. Then ndoda kupinzira ire 4 Seasons rine maviews akawanda. Zvinopa manje ndinodinga yangu neboyfriend yangu seini mari yabva kuJomuka. Saka atada kuti timboita mutambo wakuru. Zvino manje ndaona kuti ndimbobuda ndimbogesa ndimboenda kudhorobha kunotsvaka mari kuti hazvizoiti. Namanga yekuti baba John ari kokomba anozogona kuzonyuma kuti pamba nezvandoda kuita.
saka ndangoti ndiyo kwamuri kasabe mungondipowa kana negerikenesipeyai vanai handivakaenda kuchikoro kubhoding ndingoita ndinoita 2 minutes ndobva ndatobuda ndizokushayiri zvamungaitiki zvaitanga saka shamwari yangu ndataura naye asi tinokwanisa zvake kupinda mukati toita zvatoda kuita Beba unoti zvinonetserezvo inini hangu hazokwanisa kuenda ikoko unotipinza pamahwani zvaanina padhini pemunhu ndosanga achipotora nyekoloji padhini pemunhu ambaitira wangu ndati usatye inini zvandinoronga zvise zvinoendeka usati umbotye kana chino ndati uyu munhu tokutaura nezvako ishamwari yangu kubva kudhara dhara nozoti bebi wamboida undiuraya zvozvo wandiitira zvihombe ndakada kufenda kana neni wakunanaka kana murume ndorambika akadaisa apa ndeinchamudiki kana ndichiitirwa zvise zvakadaisa da wozorambe murume zvenai aiwa unongotaura sei sisati ngozoti totapirirana tiri vaviri chete tikudya chokoleti tiri 2 chete kuti zvozotorambe murume ati bebi da Baba John, ko makasimbeni? Chiripo makadiwa zviri maichena. Chiripo ko ndandiri kutoyeka kumba kwenyu muri kuenda pi? Pandatimbosvika zvangu kumashops pacho pari kubhogara amai ningikira amai chena vabuda kumbo wangondisiwo ndiri chega saka ndatoona kuti ndimbowaya waya zvangu. Zvina kushata hazvo asi ini ndanchida kuyomba kwenyu ndichikudzai kuti zvina hazvina kumbomira zvakanaka. Manje kuti muye kumba kwako muta kuti zvina zvambomira zvakanaka ka zvinotoda mai chena dai vanga vari kukumba ndiye munhukadzi ka imi vanhukadzi zvimwe zvacho munokwanisa kukasika kuti kunzwanana pana kuti muye ndiri ndega zvinozonzi vanhu vai ndakavaonawo vaita zvinhu zvisizvo saka ina handiti mashoko azopinde kana kutenderera ndipasiri navenetsai mashura rudzi anondiitirai Baba John. Usati ndikubvunza mashura rudziye ari kuda kundiitira. Sho inini ndiri kuti woya kwasayo rako kunona asayo rako utora imba yasayo rako loji. Baba John ndiriba munini vekwana sekuru vekwana Bamuni vanduko vandisingazive kumba kwena hakuna munhu akadai somhaniwe. Hama dzangu dzese ndakakuudza iwe kuti idzo hama dzangu iye hama yangu ipi yandisingazive. Ndachida toyazokuratidzai. Uye kuti unoratidza musina kupfeka manje makaita zvamakaita izvozvo izvi. Vanhu vachida kundidzidzisa zvekuzoita kana ndakumba nemi. Handiri kuudza zvina basa izvezvi uruka pabhedha paka uende kumba undorongedza zvinhu zvako zvese udzoke nazvo panapa iwe ndirabakiye papa iwe ndikukuisa uri munhu ndikuisa ndakatokira dho izvezvi ukuzvinzwa iri ndosakawo futi rakaita maviews akawanda manyasoona story iyi futi ndaifarira kuti yanga ichidzidzisa vanhu iri kudzidzisa vanhu kuti vasete musikanza nhasi handisi kunyanya kutaurisa Alright, kwezvinondoda kupinza futi rimwe reMegton Media. IreMegton Media futi nderimwe futi rine nyaya dzecheating. Zvirutsvageko musango muno. Shamari, pane mahwanonhwana ndisi kunzwisisa shamari. Pastor namadhama vangu apa. Harikambopinda muPrayer Mountain shamari. Zvimapasta zvamazuva ano apakaita shamari. Shamari, ngatingoita ka-short time kedu ke 2 minutes. Vanhu vasati vasakuita kuti totevereka panapa tika. Taura zvako shamari. Tikabatwa. Tikashaya pekunyarira. Unotarisa kupi? Kuna mateko kuku. Genda kubudisa foni kutori video. Nachazinzwisisi. Ndizvandaona nhasi zvakamanaka. Ndingarwa kana 3 kana 5 nendiripo because pastor vanongedza kuti sei mukadzi wemunhu. Aiwa mukadzi wemunhu adaro izvi pavarongera dende mirawo. Chichi. Tadzoka. Kwakuri bomu sosireti. Mushi kupisa chete kupisa masi. Aitwarako kuri kupisa wena. Ndiyangu ndiwandiroka kana maviri aya. Ndokutengera manje ma blessings ari kuwanda. Pastor ari kunamata these days.
Tikuzviona mazuva anenge ari kushandira. Aiwa vari kushandira shamwari. Kunamatirwa. Kunamatirwa shamwari. Miraone manye mandinda nemari. Ndikuzviona nemaitiro akaita mazuva ano nemufariro waonawo mazuva ano. Vanenge vari kushandira pastor. Amino ndona senge zvava zvakangonaka kuti mungoyamboti blessiwo kumba kwana pastor. It's true. Izvo kazvo malighters. It's just a phone call away. I will tell them. Hello, Pastor Tom. Morisei. Hello, baby. Zirisei. Wafuma boy. Ndasvika mushe. Zvitori boshem. Mbaranza akaluza focus asi kutomboziva zviri kuitika. Atoti muti uya kumba kuzonamata. But maita chinhu chakanaka matoti dana hatosiya tamungabless. Ndinomira ndingobuda 2 minutes ndingotsvagirawo madrinks. Kudzoka manje. Wokuti motsvagira madrinks. Aiwa pakanaka. Tongosara chita kaBible study. Don't worry Bible study. Sara mishona kamera movie ngango press play ndifuna ndasiya kamera movie. Tozoya tozobatana paBible study. Mupasire kudzoka. Kudzoka manje. Alright. Alright baba. Muvhire kopi ringatowakira mukati. Mamuvi zvakida kwaizvo. Iwe shamwari. Ari kuziva munhu uyu. Uyaone video ari kutiplayera naiwe. Akatotora video munhu uyu. Akatora video ipi? Akatora video uyaone. Poza uyo. Zvare iye 9 play it ngoti ari kuti chini? Pastor. Kana muri kuona video iri ndo maratoziva kuti I was successful kukulokera nemukadzi wangu in my house. And don't bother kuvhura madoors because ndasiya namakira nepanzi. Video iri ndatotumira mugroup rekuchechi ndichishandisa foni yemukadzi wangu kuti ndikuvhurirei. Tanga ndatoya nemaelders ekuchechi ende vachatokuchatisai chete. Lastly, pastor, sezvo matora mukadzi wangu enda kuenda kutora mukadzi wenyu. Iwe kuzvozvatobatwa neiwe. Zvakaoma nei apa kuti asiya akira do. Do rakakiwa saka tiyobuda nepai. Guys anchadi. Apa parowa Macton Media yangu haisi channel yandinomboona hangu. Andimbogara nchiona. But iri video iri ndosaka rakaita maviews akawanda. Ane manyaso kuona zvaitika kuti kwanzi uyu akabva akaona mukadzi wake achichita na pastor. Muchiri kuziya iri ramaona. Izvo zvifuti ndakuda kutaridza ipuka akaskidza. Kule. Ndati sezvo mazuva mukomana aswedera kuti achiisa mudzimai pakitchen. Azvito tapinze mudzimai kule vasati vakuita se auziya munhu saka ndati ndiyozotora mablessings kwamuri sekuru chibva ndakuradza wapati kufambidzana napapa. Tese kwadzi muzukuru mukadzi magona chino anonzani manje? Uyu anonzi Bebe. Uyu ndisekuru Gringwa. Tafana kuziya. Tafana kuziya wa Bebe. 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 Ingawane zita rechirungu. Amune mato baba Bebe. Kule. Vanoira chii manje wati Bebe? Iwo wamazuva niwo. Uyo katoka mjairi. Atojaira. Good. Kule. Uzaya. Aiwa chimupinda mshaka. Uringa kwanza. Ukuzokuru msadalo. Waroa. Ari waroa zekuru. Bebe. Yo mwana. Yo. Sakadisa. Sekuzokuru. Kushimba. Azokuru mrewa maroa kwete bijani. Iye mwana wenye akupfata ngaruzora majarini kutsikira kula izo. Asi wakarora usinondudza. Wakarora usinondudza. Akutodzifambira zekuru. Akutodzifambira. Ndiona izake Bebe. Makadie. Tiri nani wa Bebe? Makadie ma. Ndipa makadie mwana kutsirito. Ndi Rose. Mati? Ndi Rose. Kuno kwakunzi Rose. Kuno kwaimbonza. Paintu. Utondi disturb basa rangu. Wakaya pabasa. Kumba ndisikuwanika tete ndiri busy kubasa. Wakaya kubasa. Wakatoti ndonya iri pana turaurorana. Akati ndinonzi Bebe. Ndinoera moyo. Ndandi kutocha maunzi Roseline. Saka tichate kuti Roseline Bebe. Mato sitare perfume. Inangu akantora red this. Zitorina nangu ndisene nazo ndipfu zangu pana. Hapana anoda kuudzwa. Hapana zviro zvokuda kuti ngangoudzwa. Pakabato ndiri pano handiti. Munofana kunditeerera. Isitikuteerera basi. Zvese zvinotaurirana.
Iwo hauna proof yezvitaura ini ndikazotamba newe unondiziva ini unondiziva ini wakambondiona kumba kwenyu ripepa ini ndiri wrong kubva kandigare neurong wangu how can I tolerate this kind of thing? If you touch me again, if you touch me, nokurova chikumatsengedzo kutomukwadza zvokuti bosi nini ndakuchitonga ndatositupa vakuna kupopotera nini handei ndakarohwa here ani maona kuti musikana uyu anga richiita ainirojiswa ka2 guys ainirojiswa ka2 asiri kuziva pakaipa then izvezvi toda kupinda pane umwe munhu rongo iwe pakanaka iwawo iwe wondonokonotanga iwe handikuku kuri murungu haisi zvondere ngatisvike padhuze tinonyatsomuona kwete zvekutozoita kutaurwa naunzi murungu akamira sei samanyanga agudo vehozi agudo vehozi vehobuko utsuka buropero akada kushandiswa kamudara sikazi karimisa futi vatsagejo saka utoita se tubaya nako tsvakatambo tukasunga vana vanozoita sei ana basa mudara ana basa twamutsira chigandanga mena tukasunga isi tongoona kada usungwa mbira dzakondo mena tsvake chitambo chakasimba chachihop chakatambo mudara nyasi ukasunga kanati bamdo waya takasunga nepinjisi yakasimba bamdo waya zashamwari uri kuenda upi wati maboso ndini zvakwe dzoka hako shamwari tambo ndinayo kunoko waida kusunga chii inini ndoitwa ring marshal ndakamira rank hombe kuarmy nditi ndichigadzira mabhomba kwete zvenyu zvokupinda mutsino muchimbosota zvenyu zvokufudza nechiwai mumbe no right nditi attention attention salute ngatiite frog jump zvikunake humburukai ndati humburukai right loti murare makadai so ichitasa udenga airi matsanga vakarova iri guys imagine uchinyaya varungu ina mana handifini ndakanyaya varungu futi mulife mangu handimoziva kuti chero pavhidhiyo rangu riya randakambogadzira nchiti varungu vakutaura varungu vane magaro then izvezvi ndakuda kutaridza ira talem films nabhosi vake vaya kuti ndazoziya zvandadhibha skari ndadhibha jombo boys jama ndima mchindimhanyisa akatombokomplena apa ndongoika ngatimwende tese kana 2 minutes pane vanhu vasvika roona manje yandikutaurira because iwe kuona ti chii vapana vava vanenge vakatodya mari dzevanhu iwe vapana vaimba kekureiko munome masikira sei tasweta iwe munhu wataona 3 minutes ago unopengere kotakati chine nyaya yekupinda murume wakomana maikoti ini kome musingade kurongedzerwa here handi murume imwe mune chino tichishaya kurongedza kuti chii chacho ivapo chauda kurongedza uri kuenda kune mari dzeduko nai inonorongedza ukanoda kuti iwe iri zisini ndoride foni yako ine moto inayo hayi mapicha mana makutopfeka hembe dzanatezvara zviriko here izvi titoda jombo zvino jombo rangaitsvagarwana unombogadzirisa unomboona kufitwa kwavo tora bag ira ndikutore picture
Shefu azikuona. Hey. That's big mixi, eh? Chaka yisi. Wane udu futi sana. Ndozvawo zvekubasa basa. Saka panotora chipi. Aiwa, hapana chaunotora. Saka bhachi necho zvinhu. Aiwa, Ini zvatsano ndizvo. Ebo. Mutorongedza bhegi rangu. Sinifaka lavula msoja kanda ganas. Ndek. Hey. Hey. Iyo konde ipi koi? Naisha mwati ndeipi koi? Chimbodzibudisa kadzi uri kudziona here dziganazi idzo? Ganazi. Hey. Totokusaluta eka baba. Totokusaluta eka baba. Aiwa, suri mashu. Mwarifara gonzo kitenda kurali. Unonzaniko baba? Chimbodzipedzera manizi. Guys, mukoona kuti kubatwa mudheni kana kuti nemabrothers emusikana kototyisa already kokuzoti masoja vanone mamasuro maiwe. Guys, ane mavhidhiyo ese manyasa umaona kubva kuna Izaboom, 4 Seasons Media, Macton Media, Matsanga, Talem Films, Kakaskits, manyaso vaona vese. Nyore comment section vawanyasofarira pavhidhiyo rinoti vanyasokukurovera kana kuti 2 chero 2 machannel anonyasoona kuti let's hope ndakapedza vhidhiyo rino nekuita sama munobva masubscribe vasina kusubscribe. Pastor ndiye PV